Good morning, guys. Hello. We are cabbage. We see cabbage. Good morning, guys. We are one nyama umbeze go. Muchinjire. Mamka say, guys. Mamka say. Mamka say, guys. Tati tapedza kubikira vamwe vedu vaya vemurodi. Cabbage. Vanokuseka. Tapedza, tatomukira tapedza. Chikafu chawe ichi. Stew yawe iponenge isawire munhungi. Stew yawe isawire munhingirikira anditi ehe. Stew yawe ndo cabbage rawe. Anditi machiona ehe. Chinenge chisiri chikafu chakaipa. Anditi chikuti chinotobika chikafu chacho nemoyo wese. Chotobika chikafu chacho nemoyo wese. Anditi machiona. Saka tapedza. Hey! Yowe kani maidoido itikupanirewo zvedu mugare pasi semari yebhasi. Panai. Kwaita nonoka kungede tauya tabatsira. Ngade makwira ndege asi mamuchifamba nechisero here. Mamuchikura chisero here kubva kwamuri kokuya kuno. Mamuchia neduri here. Saka machiona kachikafu chevanhu. Kune vaya vanenge kune imi vaya ndadambobvunzawo nai guys mamukaseiko guys. Mamukasei naimi. Nengo takanengopopota. Mamukasei naimi. Mamukasei kweni. Ko nevari kuvata iko zvino maswera sei. Naimi maghost munoita basa rekutora ma-screenshot. Munodi kumbotora ma-screenshot echikafu. Imi maghost munoita basa rekumuka muchifamba muchitora ma-screenshot evanhu nemaghost account muchinoposta kuti vanhu vatukwe vanhu vasekwe. Munodi kutorawo zvinhu zvakanaka muchiposta. Nire panenge pane gosi randatotora ndatoona apa mirai ninge ndikutoritsvaga gosi roro mirai pane gosi randatoona apa mirai pane komenda ndatotsvaga apa kwanzi next time musunge musoro iyi regai tipine comment dzakafanana nedzidzi dzavava vana Moli regai ndimbotanga ndamboenda kuprofile kwaMoli nimbonoona kuti kwakamira sei regai ndimbonoona vana Moli mushamba. Unondudza zvokusunga musoro kuti ndisunge musoro. Iwo wakamboiteiwo. Chawamboitirawo community chii nai Moli mushamba. Iwo unongouya pano kumukira makuseni kungouya pano kodza tukaisunga musoro. Musoro wangu wakarukwawo. Andi iwo wakambomuka uchitirawo community. Urimbori keyboard warrior, commentator, unogona kungokomenta zvinhu zviri negative. Zvokoti kwai mukai musunge musoro. Saka chikafu chanamba kubikika nokuti kwanza ndakusunga musoro. Saka uri kuti vanhu vanodyi nokuti ndakusunga musoro. Iwe kwa unobika kumba kwako kwese everyday unenge wakasunga musoro. He? Unenge wakasunga musoro here everyday pa unomuka kumba kwako uchibika iwe unenge wakasunga musoro. Chimbondiudza wewe chawamukira uchitira community nhasi kuti chii usati wanudza zvokusunga musoro. Chii? Kusunga musoro akutadzisa vanhu kudya chikafu. Chikafu musoro wakasungwa hauna vanhu chikafu vanongodya. Wazviwa kaMoli mushamba. Tati tikubatsire kuseni kunokuzive. Urikuwa apa ndabva kuprofile kwako Moli mushamba. Ara ndiziga nichiga kuti aramu zvokuprofile.
tichingotaura zvezvekusunga musoro zvawataura izvozvezvo handiti vana vari kugila chikafu nokuti musoro kwai hauna kusungwa chikafu chongodliwa wanzwa hazvina zvinotadzisa izvo chirungu chava kuda kubatira pamusoro kuzimbabwe wakambosunga musoro uchibika iwe wakambosunga musoro kuzimbabwe uchibika iwe chirungu chokuda kubatsira nekuti mogara mujoniko zvino vakuda kubatira chirungu pamusoro kuzimbabwe unoona mai wako vachikubikira chikafu kumusha pamoto chao wakamboona wakasunga musoro tinongodika kuzimbabwe zvokusunga musoro zvomoda kubatira chirungu pamusoro ichichi takangurita zvavhudzi takambofa nguri takazodla vhudzi tikadla nhunzi dzinongowira muchikafu tikadla mapete mamwe atisingaoni tingoripo tiri vatano kudai takambofa iwe molika iwe kwana kusunga musoro kuti ase hatisungi musoro hatina kuya kusunga musoro kunopisa totsva soro kusunga musoro tongobika zvakadaro asi chikuru chikafu chinenge chakanaka ende handina vhudzi rinowira mukati mechikafu zvochokwadi kana rangowirawo imisteki vanongotorawo zvomora vokanda uko vokontinha nokudla chikafu vadombowana havo chikafu nai hauni kuti komenti yako hainakana nebasa rose makuseni akadai naiwe moni komenti yako hainakana nebasa rese musoro uno haina kana basa komenti yako mangwana nanhasi iwe moliwe indava so iwo imbomuka mangwana ubikirewo vanhu chikafu tikuwe chikudza kuti usunge musoro ikoko haugoni kungoonawo zvakanaka zvinoitwa nevamwe vanhu unongoda kungoona musoro yakasungwa musoro wakasungwa ndo unodliwa havadli musoro wangu vandila chikafu chanei ndabika handiti wawo nai sure right guys saka chikafu chedu tapedza ndadati ndimboadresa muli chiregai ndamuadresa zvakwana chiregai ndimubvise awa right nai guys ndoda kutobvunzawo zvangu ndimonawo so zviri fei aya maghost anotabasira kuvhura maaccounts everyday achitabasira kutora mascreenshots edu tichijaivha vachida kuti tinotukwa kumagurupu kwavo kana kuti kumheno kwavanenge vachititoda kuti tinde kunotukwa ko munodiwa kutora zvakanaka zvinenge zvaitwa navanhu imi moenda kunoposta kuti mbabika munodii kutora wai muchingomirira kutora zvinhu zvamunenge muchifunga kuti imimi zvinhu zviri negative ndozvomoda kumanyira kunononga kuti kwai toda kuti tinoposta izvozvezvo kuti vanhu vatukwe mune utsinye vana satani demukafa vana vasatani demukafa maghost every ghost kuna tichitora screenshot toda kumbokunamatira itinyaso kutsanyira imaghost imi demukafa chivhara ichiita ndipesepakuro demukafa shuwa unoita utsinye kumuka makusini kudo create ghost kugara pasi kuti kwandida kucreate ghost account rinoda kuenda kunoda kunoposta ningi ndoda kuposta ningi unodi kuzviposta iwe unodi kuzviposta unoda kuposta vamwe unodi kuzviposta iwe tukwa iwe chaka kana munhu atukwa unowanei pazviri unogeina chii pakutwa kwemunhu iwe ghost ndoda kubvunza angu maghost aya anoita basa rekutora mascreenshots muroad achifamba kuti utukwe usina kana chawaita chakaipa uchikangasira munhu unoona ziscreenshot ratogwa kutanga kuti utukwa handiwana get a life man get a life ndoziziva kuti ndichatora mascreenshot ndinokanda kunhu kwenyu ndatirega nditotaura pana pamutori mascreenshot munokanda kwamajara kukanda munyatsotuka nhasi handi asi demukafa vazhinji venyu muchakwangwaya muchatsambura maghosti muri kuzvinzwa ende pamuchaita mamisfortunes ka muzive kuti zvimwe zviri kuuya nekuda kwezvinhu zvatinoita chokwadi unoto apa vamwe vamucho vanhu vakuru varume vakuru checho vanenge gude vamwe vakanzanzi tiri vana mai sandi anenge akabata chibhegi achienda kuchechi sandi kwani ndikuenda kuchechi kunonamata mwari asi anenge aripo achiita basa rekutaimira kuita kutageta kupinda mumagurupu kudii kucreata ghost rekuti ndoda kuenda kunotuka vanhu ndoda kuenda kunoposta vanhu ndotora mascreenshots evanhu ndiposte kuti ugowane chi pazviri ugowanei pazviri aiwa tafi tovaopota tichimbovaudza chokwadi kuti vazive tovaopota tichimbovaudza chokwadi tichivatsemurira matruth kuti vazive kuti vanhu havasi kufara nyaya yemagosti munozani ndozviziva nyaya dzemagosti idzi indakamboakuzwa kuti ndine magosti ndakambopiwa magosti hobho nanhasi kakune vamwe vanotonga ndikuda ndinawo magosti handizi kuti nemhaka yei nokuti inini chimagosti ndere mukawadi munoziva kawadi yainotya kutaura zvinhu yakazvimiririra kudai so inowanda neghost account ndiye munhu anocreata ghost account kuti atuke vanhu kasi munhu akaita senanongo yakachitaura zvinhu zvaanongoda kutaura ndinongoti feya makanditarisa si ghost ndingaridii imbondiudzaiwo ndingaridii ghost rekuti ndikazonocreata ghost nokuti chandoda ngotaura nongochitaura ndakazvimirira kudai muchingondiona nhasi ndopondohokuti ndocreata ghost rekuti ndikudzei chero pashow yezveusiku cheko paya ndongoya ndakadai nefesi yangu chero pashow ipi ndongoya ndakadai chero ndikatukana nemunhu ndongozvivira ndakadai saka ghost asi purpose yaro inenge iri yei
ndiye ndimbobvunzawo ndiye ndichiridi nangwa handisi kuramba vanhu ngavaite magosti vanhu ngavaite magosti avasi kana muchititorawo muchimboti titukwe paya chimbotoraiwo zvakanaka mukaona vanhu vanenge itawo zvinhu zvakanaka even chero handisi kureva ini nyika ndikureva munhu wese wamunenge maona ita zvakanakawo pawall pake kana papeji pake toraiwo kamuti uyu nayo hanasi tatenda taonawo zvakadai handiti kwete kungomirira kuti muite zvinhu zvinenge zvokutuka uyu unogwana nyama nhatu sei vamwe vasati vapedza kuwana ndendatomisira nhatu naiki une laki mona hazvina kunaka asi anyway hazvo zvandawira panoenda ngovera ndikudze kuti chikafu tatopedza kubika gaisi muzive kuti tikuenda kuya kulive asi nhasi takafunga kuchinja musamba nhasi takafunga kuchinja side tichaenda kusaidi kuya nenyaya yekuti vhuka zimbabwe varume vaya vakaporomesa ma50 rand akatumira mari yacho nesuro andimaona akatumira mari yacho nesuro saka ichatondozvangoti ndisapaipa tinipa varume vaya mari yavo unoziva kuti mari dzavanhu hadzidze kugara nadzo unopesera wapinda pamiedzo antimashona saka ndozvichatitsa ikokuya otherwise achida kuchinja direction wotimbonoona masimba kumwewo kune dzimwe nzvimbo antimashona nhai magia nditi chipoko ndoyafeyafeya ini chipoko chei nditi chipoko ini ndotoya ndimbosvikibvi ndosvika ndoga chipoko handichigoni ndosora ndabakwa kuda kuita chipoko ndosora ndabatwa kuti ndiye tito plus ndichichidii the reason why ndakatadza kutochiita pandaifanwa kuchiita kudhara iko zvino handionini kuti ndingaita ghost account pandaifanwa kuchiita ndakatadza because ndaingouya futi yeke yakada ndaingouya yeke vamwe vachivanda magosi ndaingozvivira ndakadaro ndasingatombozivi nidhi yacho yeghost mamuni makabheji do ndimakanganisa majambira sei manje anobva zviona mwapuwo kuti kuenda kanyi makabheji sei so guys chingori pachanodangotaura hangu makusina nhasi ndechekuti hanzi job weruda iwewo futi todangoti zvedu tikurudzirane mangwanana nhasi asikana tingokurudzirana kuti ngatiite zvakanaka. Thank you very much guys, thank you madiaries ese munotigonera. Honai kuti zvinhu zvedu zviri kufamba, program yedu iri kufamba, handitika akusi kugona kwedu ndimwari. Mufunge tamuka kuseni kwa nhasi tiripo, nyama nemweya zviri pano pamwechete tichimuka makuseni. Munoziva kuti kune chimwe chirema izvo chiri kungunduruka. Ndichakukandira chimwe chividhio pa page apa manje. Kune chimwe chirema chiri kungunduruka izvo chichifamba neside kudai so chisina makumbo, chisina kana maoko, chisina kana maziso, asi sitagona kumuka. Ochitora ko isupu pese ukoko. Hangu misiro kushoma at least. Nokuti vanhu vanotona zvavakagara pamwe chete kutonzi nani nyimwa cabbage iya asina kunyimwa apa angojambiwa amoti ajambiwa nekombiyuta kusi tambuka makusena nhasi. Yes queens, uri sei tambuka makusena nhasi tichifamba tichidya. I know kuti dzimwe nguva maproblems atinenge tinaoka unofunga sekuti mwari vandirasa, unoona sekuti maybe ini zvandiwandira zvandikurira ndichapabuda here apa. Mirai ndikudzei guys, kune mumwe munhu right now chirema chimwe chiri kutofamba neside chida chichizvunduruka pasa achina kana wheelchair achitoziva kuti chichawana here munhu achachipa 2 rand parobot kana kuti hapana chiri kufamba chipema. Asi iwe wagona kumuka makuseni anhasi antimazviona, ukamuka makuseni ukakwanisa kuitirawo kufamba unetsoka uchinda kubasa kwako, ukakwanisa kuti uite something ifeti kungomuka uri mupenyu uchifamba uchiona kuti apa ndaona maoko ngwari kushanda. It's reason enough kuti utende mwari. And it's a reason enough kuti utende mwari. So to all those who are going through zvavari kuisangana nazvo guys, chingozivai kuti it's temporary, it's not permanent. Andimaona, it's temporary. Antimazviona. Ndiri munhu wechirafarirai. Antimazviona. Saka tenda mwari zvaunenge uchiita guys. It's okay sometimes to do good to other people. Anditika, let's do good to other people as well. Anditi, let's help other people atinogona. Makabona kuti there is so much joy in giving than receiving. There is much joy in helping somebody wasingazivi in your life. There is so much joy. Antimona, other than ine hanguka, other than kuti hama dzedu dzinoti betray mangwana idzi nezuro life yanezuro yandiselina yaichemedza very way yaichemedza zvinoitwa neve hama kana uchinge wafigwa mai mwana mazviona kuti zvingandibesere mutogwaka nokuti hama idzi dzotondidako zvino uchivabikira uchivapa musokunzi wanzi iwafigwa paya. Handimaona vose vanenge kukona kunge usina kukwana, vanenge kutokona kunge tsvina yemutoilet. Antimazviona, saka zvakangokosha vedu we ngatiitira nezvakanaka. I think nguva yachava inoika it's no longer time yekuti tisore chita basa rekuti hanzi tinosora tichimakana kutakurirana magiraji kuvenga chi woda kudzera suku yesera konda saka nandaisa ikawanda iwedzera
Amona. Kutusara tichingotukana tichingoita sei tichingodii guys. Gone are the days vakomana. Gone are the days vakomana. Iko zvinoya kuve kuti we come together and tibatsirane tionesane tidini vane mabasa ukanzwawo basa kwawanzwawo ringave richikadzi rechirume uya utaure usisimeni ndanzwa basa pakati kwanzi pari kudiwa musikana webasa pakati toziva kuti mabasa ari kunetsa inbox yangu iri kuita kufladha sikana iri kufladha nevanhu varume nevakadzi bhoti vari kutsvaka mabasa wanzwawo kuti pakati paita vhakanti uya utiudzewo kuti sisimeni kwanzi paita basa pakati 1 year yakatoenda takavha gap antimaona tatokavha gap mangwana paita futi zvimwe kwanzi pari kudiwa driver pakati toudzawo varume voinda 1 year yatokavha futi gap anti ndo zvatafunga kuti tiite aisatadhakwa here nekungosora chitukana nei guys hey nyama 4 uyunela kuyu maiwe aya vaita lasha andimazvona so zvimwe zvinhu asati aneta here guys nekuti vanhu tichingotukana everyday chingoitana utsinye everyday kuroyana kunotsvakana nelife dzavanhu ukaiziva oraiti life yemunhu godi kana waiziva life yemunhu godi wozoita sei ndaiziva oraiti life yatafuyu ndodii nayo yondipasadza yondibatsirei guys inongoti mangwana nhasi tingoudzana kuti kana urimo mukati mesituation uchifunga kuti ei zvandiomera ndadai andimaona ndadai handisi kuziva zvinhu zviri kufamba sei please don't give hope don't give up hope andimaona zvichanaka there is light at the end of the tunnel is a phase inopindwa nemunhu wese umwe izvo nhasi cheche hatozivi kuti renti iri kubva kupi ari kutongoti landlord vakalandotisa landlord vakaachida kuti vachibvunza kana mwedzi wapera makambona kuti kana uchiloja mwedzi wapera ndomuchasara landlord paprofile picture wenda kuchekera picture yalandlord ukaisa paprofile picture maimwana kuti vakuva uvaone vakuona vakaisa paprofile picture maimwana vagofara kuti ndesa paprofile picture wenda nguchawaturika paprofile picture maimwana kana usina mari yacho but don't worry mudikani zvinoita hakuna chisingaiti it's just a phase and yekuti munhu wese we all go through that sometimes animona tinotopinda mazviri at some point kuti zvinhu zvinotongooma life inotombo ine ma-ups and downs inotomboshekeka hanzi poverty ndonitotaura vanhu vadaro but dhagika poverty instead yekuti ka uconcentrate nekuita poverty kuti poverty zviri nani kubvunza vamwe kuti vasikana kutouya nepost yekuti vediwe ngatingoitaiwo live data raunenge unaro riya uchitambisa kuti basa tora manhingikire evanhu malive evanhu kana maprofile evanhu uchinoposta kuti vatukwe beta kushandisa data rero kuti vedeka ndamboyawo nelive inga tingaita sei kuti tibudirire paupenyu what can we do kune vakabudirira kudhara tibatsireiwo toda kuitawo mabusiness tingaita chii ndingatenga kuti ndiite chii animaona ndoitawo sei tibatsire tokuti vanhu vobatsirana animaona vanhu vobatsirana pane kuti uwane data rekuti unowana kuswera kutoita kutohotspot pane umwe munhu usoro tenderera mastreets uchitsvaka pekutuka ndo zvinenge zvichikufadza asi makamboona vanhu vacho vazhinji vanotuka vanhu kuti vakaita sei makambozviona here yatinyararei makambozviona musonozoziva kuti munhu aitokudai uyu unoita kupererwa maimwana tiri tose mumukuku isede kuti udzane mushamwarika saka mumukuku mutobuda sei matiri muchindewo kunogara kana mudzimba dzejuraho wanti ukabuda mukuku unotonga unopinda mimba yejuraho wobudawo mujuraho wopinda murumu toita sei kuti tibatsirane munhu haana nguva naizvozvo munhu haana nguva naizvozvo anenge ane nguva yekuti ndoda kustrola ndipodhitawo ndoda kustrola ndichiinda ndichitenderera ndichidaiso andimaona hazvina kidzi guys ngatiitei dzidzei kuita rudo tibatsirane and at least I'm so happy nevanhu vepadiaries handidi kunyepa guys makusena naye ndoda kupai credit I am so happy nevanhu vepadiaries zvesure because dzimwe nguva yangu neni ndombotyoka munombondityora and diaries ka chokwadi ndakubhilivha kuti yakatangwa namwari ndezvamwari asi zvemunhu and izvi chero ndakatozozviudza guys kuti chero vanhu vakaita sechero vakadinika munhu akatanga this diaries ka ndiye achaiputsa mwari ndo vakaitanga ndo vachaipwanya kwete munhu asi zvakaita people are opening up guys vanhu vakaremerwa vachifamba muchiona takadaiso takaremerwa tichifamba but people are starting to open up right now vanhu vakuru handisi kutaura vana vadikika nikutaura vanhu vakuru vakadzi vakuru mazera edu vamwe vakuru kudarika isusu they are opening it's difficult kuti munhu aite open up papublic achitaura nyaya kuti vedu veka inzva ndakasangana zvemupenyu but look at diaries vanhu vanouya kuzochemera pano vanhu vanouya kuzopombonoka pano I am so happy wo hangu nenyaya dzekuti pamagosti epapa pano magosti ndoda kutenda iwenyu
munouya henyu padiaries kuzotora picture dzangu of which is fine. Ini nitore henyu kusvikira chesadona, aiwa initora henyu mascreenshots muchinoposta, asi hamutori nyaya dzevanhu. Ipapo ndoda kutendai maghost, pakanakawo give credit. Hanimaona panenge pakanakawo give credit anditika kune chinhu chakanaka. Handimazviona avauyi panapa kuzotora nhikirikiri, kuzotora nyaya dzavanhu. Dei tawa izvo vanhu vachichema nyaya dzavo vachididi. Handimona but ipapo very sensitive way ipapo they don't take nyaya dzevanhu, vanouya vokotora simeri voenda nawo vonodi vonoposta avo votuka. Izvo hazvina kuipa. Handimaona because aiwa ndajaira plus isusuwo kana changopinda papa ndangoya papa public kudai I must expect anything. And tatongovei simbi tatongojaira kutukwa kana kudi kana kungongodzwa kana kurohwa nezvipikiri. Aiwa hazvitombodi bvundutsi kana kurisheka zviya kana shungu kana kuhwa panovava kana kuhwa panopfura hapana. Asiwo panyaya dzavanhu ndokutendai ipapo. Aiwa ndinokurespektai. Nyaya dzevanhu hamutori, munosiya henyu motagetana neenemy yenyu yamakavenga inove ino fuchi. Aiwa ndinokupai green light. Handika ngoma ndiyo fambai nebhora ini torai chaiko. Aiwa ngoma ndiyo fambai nazvo. Asi nyaya dzevanhu aiwa ndokutendai. So people have started opening up, vanhu vanotaura, vanhu vari kupombonoka, vanhu vari ku like it's now a playground. Ndaisesa mumwe mukadzi nesuro mukadzi ari pake comment section ndaimuseka ndikati madira waita nyaya dzevanhu so uchistrola mafacebook ayaka uchitsvaga nyaya uchitora uchidini. mazano takakugadzirira size haabvi padiaries. Ndikati mazano nikochingori padiaries everyday ndokuona paunobva padiaries paunenge wanisa ndokungaundinanovata kumasicha ndichakuoni zvokumhanya zvikanzi takuita chichinja vasikana nokuti padiaries takunyasona kuti pane upenyu chaiwo tikudzidza upenyu. Takudzidza upenyu chako mafaniza taita aya. Ndakaseka neni ziro chitomudaro ndikati takukipai glued padiaries iko zvino. Time for negativity is now less. Anoona ofuchi zvinhu zvinodi zvinhu zvinonakidza mufunge. Zvinhu zvinonakidza saka madiaries ndangokutendai. Anditika uya kana uda kuchema zvake uya ucheme. Anditi vana doubting Thomas it's okay you are allowed to doubt kusvikira mazoona kuti aiwa zvinhu zvikuitwa ndezvechokwadi. Remember when we started you were doubted as well. Patakatanga diaries guys kune vakauya pakatapo takadautiwa pauya vanhu vachichera nyaya dzavo pano paitobuda basvike kunzi painhema nyaya idzi dzagadzirwa nasisimeni vanhu vavatengwa vandisi kuti mari yacho ndaiiwa nepi yekutenga vanhu kuti uchinda kupa stori utaure zvakati zinyaya rose richiudza vanhu. Pakatombobuda kunzi vatengwa vanhu vari kutenga vanhu vakachitara nyaya ndezvekunyepa hapana zviripo. Vana Doubting Thomas vari kwaniti tikaignora zvedu asi nekufamba kwenguva the same people vamwe vaidaro vari pano iko zvino ndakaondoona hangu vane mabheji. Andika mufana anotukwa moni anombodzogwa mufana kana kanganisa ndiri muyera mwe chai. Andimaona vavi pana vamatop fan zvinhu zvinenge zvichingoro zvakare. Vana Doubting vadi varipo hapana chakashata. Handiti so tete Tilda ndoda kubva appreciate palife pano. Tete Tilda mwari akuitirai zvakanaka. Tete Tilda ndozati ndinova appreciate hangu kuwhatsapp kwavo kuzoti munhu andotaura naye kuseri privately but ndoda ngova appreciate paseri vanhu. Ndinoda kukutendai Tete Tilda nokuti imimika ndimumwe munobata wedwe nekusaidi makadai munomira munobata chekuti aiwa munokodzera kunzi tete veZimbabwe zveshuwa munokodzera kunzi tete veZimbabwe zvamunosangana nazvo zvinotoenda zvihombe kudarikai asi munomira kudai. Gore randoita mari Tete Tilda gore randoita mari da kukutengerai chihonda fit chekuti mungotendera zvenyu muraini mopaka dzenyu mungotendera henyu muraini yenyu mota makapaka nokuti nyaya dzimwe dzamunobata ende ndimi paZimbabwe pa ndovoga guys. PaZimbabwe pa vana kana competition ndovoga hakuna anoti ndotevera kana kudai so hakuna. Nyaya dzacho dziri dzakavadarika dzimwe dzacho munoza inonzi chiyaya zvinoshamisa zvinoera wati nyaya dzinobuda papa dzimwe zvinaka ndomboti ende zvakaoma asi ngoti handivatyira hangu because munhu anodi munhu anogara ari pamunamata munhu anoziva Mwari. Tete Tilda munhu anoziva Mwari manje munhu anogara ari pamunamata because dzimwe nyaya dzachonaka dzatinombozowanawo kuseruka kana uri munhu asinawo chaunotemba nacho kana chaunoziva zvokwadi unoswera uri muataki unoswera uri muataki. Saka amai vayaka Mwari avaitire zvakanaka Mwari awedzere makore because we need people like here muZimbabwe. Munoziva muZimbabwe mukaita vanhu vakafanana nevavaya vanongoita 5 cheteka Zimbabwe chokwadi yanaka 5 people ugoona chinondinetsaka people like vana Tete Tilda they appreciated nevanhu nesu isu tisina chatinacho. Andimaona ndisino appreciate koma
macompanies nevanhu vanozviti vane mari dzavo chechechewo munodiwo ndio vanhu vamunofanwa kuti mumire navo vaya ndio vanhu vamunofanwa kuti murecognize vaya ndio munhu wekuti chero kamutora naso kamuti brand ambassador ka aiwa basa rinofaya because tinotarisa zvakanaka zvavanoita ka tinoona riri bhegi kwete bhegi mabhegi ezvinhu zvakanaka zvavanoita hatina chakaipa chavo sofa hatina chipomerwa chavo sofa antimaona hatina chipomerwa chavo sofa munhu wekuti unongo ukangovapawo iri side hustle tozati vanoshanda ukavapawo iri side hustle yekuti aiwa kambani ndakutora iwo tete mongoti pamunenge muri off paya motimirirawo kambani yangu zvinhu zvinotofaya mufunge vanoappreciatwa nevanhu nje hedu tinoappreciate tinovada hatina hedu chekuva ofa komakambani munenge mune zvinhu zvenyu zvokuti you can offer here instead yekuti handisi kuti musabhadhare inozvi Star FM handitika kokumbotora iwo as an individual because company mukanoapproacha Star FM muri kuapproacha company hani mama mari dzamuri kuti vachishandira ivo vachiita mashows osaya dziri kuenda kucompany hani muri kuona ndedzecompany kokumbovatora vari ivo vakazvimirira vombotaura kuti nhasi ndiri off guys ndiri kuoff kudai ndakamira ndiri nhasi ndiri tilda ari independent handika ndiri kuadvertisera company yakati zvinongofaya semakambani imboitaiwo muchiconsider womani imboitaiwo zvinhu muchiongororawo muchitaura because company ka chero ndikaita mari yangu nhasi mukaisa mari kuStar FM mukadi vanowedzegwa here pei nokuti mumapinda panhingikiri mavapa kuti mari chiri kungoita mari kambani vanowedzegwa vakambotengegwawo here mota neStar FM ainda ngosvita umbobvunza wangu kudawo vakatengegwa handisivi but people like here needs to be appreciated zvesure inini zvangu kwandiri she is number 1 pazimbabwe handidi kupikiswa hangu nokuti ndikuzvihwira mudumbu makusenanaya asi pazimbabwe pa she is number 1 ndiye munhu wekuti ndikati kambani yangu ine mari chechaendo kuti aiwa kana even machaisa da 5 o'clock kuma 6-7 uyai muadvertise kambani uyai mumire nekambani yangu tibhadharani antimazviona so toda kuvatenda mai vaya nokuti zvinhu zvavanobata soka nguva yavanofanira kunge vane mhuri yavo vane murume katitilda munozviziva vane murume time yekuti vanofanira kunge vane mhuri yavo vane murume wavo vachirezvana nemurume wavo ka vanenge vari kwagutu kana kuti vabuda kubulawayo kana kuti vari kugweru kana kuti vari kumazevhe ekupi hani maona zvokuti even murume wavo mwari avaitire zvakanaka nokuti varume vasho vanozvibvuma zviya murume wavo checheika mwari avaitire zvakanaka baba vaya nokuti varume vasho vanozvibvuma antimaona mushinji angadai kuti ini saka ndichida nguva wangu yamarried zvinhu zvako zvekungosora uchingotenderera nenyika uchingofamba uchingodai saka ina handingazvikwanisi saka chakanaka guys isedu vamwe godo hatina tongotaura sezvazviri ini chakangonaka ndinongorumbidza ina handina hangu timu handisi timu ningi enda ndawandovenga ina ndowandomaka chakanaka ngave ani kana kuti ani ndongochitaura kuti apa vagona apa sikana ngati godo pasi panenge pakanganisikawo dzimungotongonyarara weda asi tichionawo uchingoita kuti unosora watorerwa komenti yako ikafambiswa handimaona kana kusorawo didi asi hazviri kuti ndine personal asi kuti pane paparosvika anomaona panongotaurwa sebo yatongoitawo isu tikakanganisawo zvinotongotaurwa kuti maiwa makanganisa paya hazviri kuti munhu anenge anonzwa kuti makanganisa paya anondivenga handimaona havasi vese anonzwa kuti makanganisa anenge achitondivenga unganonzwa kuti but simiri pepa makanganisa mukomesi chenu but aiwa zvamaita zvisiraiti but inumber 1 yangu habudi motsa pamangu achitora zisimiri handigoni nemi but the fact yekuti anditsiura zvekuti anondivenga hazvivenga anondivenga titetiludeveva ndo vangadi vari kutogwa right now even inanayo president vedu imupresident consider iwo reconsider muvatora muti vari kumiririra madzimaiwo makuru aya hanimaona toraiwo titetiludha muti vari kumirira madzimai muvesawo mukabineti vari kumirira madzimai ka fair square motorawo muvatora asi unoshiya kuti zvinofamba sei vakomana unoshiya kuti zvinofamba sei unoshiya kuti zvino zvinombatso kufamba sei vediwe kuti zvinofamba sei foundation yavene maconnections wobhuka but maconnections achona unoziva kuti chinoitika chiripo kana musingazivi regai ndikudzemei zvinoitika paya chiripo ndechekudai so maconnections avo vanenge vanawo foundation yavo vanawo anobatsira like independently andiona but ukatarisa most of the programs dzavanoita most zhinji dzacho tongoti 95% dzachona ndedzepachi ndedzecompany yeStar FM
hadzisi dzavo dzakazvimirira vane avo Tilda Foundation ine masponsors avo but masponsors avo achona handitiona ndizva zvekuti maybe anongobatsira kuti vati vauya nedambudziko rekuti vakutongonyarawo kuti ndiche Tilda ndichi ndaidambudziko kuti ndaonawo ndoda kuti tibatsirewo mwana ndona arida uche handika kuti vachati no hazviti vongovaitirawo handi kokuvatora vaite brand ambassador ndozvandiri kutaura kunyatsoti vauye vaite brand ambassador vamire apa ndozvandiri kutaura kungovatora kuti uyai muite brand ambassador uyai mumire nekambani iyi kudai dai anomaona zvino makambani handifungi kuti handikani vakarepresenta kambani anopiwa mari ivo direct ndeyavo ivo inotopinda makwanti mavo isinei nechi handi zvino kana kambani kauya ichi ndikubatsira mufoundation inongotenga kauche yoendesa kumunhu weuche koivowo havadiwo here mafuta okuzora havadiwo here kudla huku paweekend zezuruka hatisi kuzviramba izvozvo zvese zvakutaura handitika but pamboona even pavanzi vaapproachwa nepapi isisi tinoda ngotaura zvinhu zviri feya handiti munhu anozoramba ega kuti handidi handiona but tamboona kuti munhu adi approach ndepati patamboonawo kana screenshot yekuti vaapproach kana kudai vazoramba zvakafanana neni handitika ndakaapproachwa obviously nemusangano handibvumika ndochokwadi handibvumi ndoshuwa ndochokwadi chitoripo ndikanzichero nemusangano nhasi uyai panapa panditika mushandiro musangano aiwa handikwanisi inini hangu ndakazvimirira for my own personal reasons handikwanisi handiti because inini hangu ndine mareasons angu andiona asi unenge uchitaura kuti ndakamboapproachwa andiona havawa isi zvatiri kureverawo pavari havana kubvira vakaapproachwa andiona vanozozvirambawo pavaapproach ingawani gafa rakangozvirambira gafa rakaapproachwa wani rikaramba gafa rahana kuapproachwa najavha kunzi yatikupe 50,000 US hamunoti mari amen akati no thank you akazvirambira akati no handikwanisi handimazviona aiwa maititi ndibrand ambassador wevasikana get me right musaconfuse the two kuteerera listening is a skill vasikana maititi is a brand vanzichi ndi leader wegirl child havasi vemadzimai ndatitete Tilda kumadzimai teereresai ndo panozofamba information iri wrong kana musina kuteereresa ndati vakanziwo munomiririra madzimai ndozvandataura maititi havasi munhu anomirira madzimai maititi vanomirira vasikana vechidiki girl child handimukona vanomirira vana vari kumitiswa vari kuroredzwa vari vana vadiki vari kudii ndo vavanomiririra ndo department ravo handiti ava vatetilda vomirirawo vana mai vakura handika vana mai tawavo handiti vana sisimeni tichindaona zvichemo ikoko handiona tichindaona zvichemo ikoko ivi vasikana vechidiki vana ana zvibhebi hondi handika nana nevamwe vasikana vechidiki voendevo kunana maititi handiwazviona square vasikana vese vechidiki vese vari vese masingle mothers akazara mukati umu mose vechidiki vese motiwo kuna maititi hanti moindavo kubatsirai maititi isusu mamai wamachembere mambuya isu nana maitawava nana andiselina handiona hatingaendi kuna maititi kana andiselina vangaendi kuna maititi toindawo kwatete Tilda vana mai pataya toindawo kwatete Tilda uri kuona kuti panenge paane balance of equation kuvarume cheko cheko vakomana vanomiri anzi igirl child amenoti boy child vari kuona noabuse vakuti vanomiririgwa nani handizivi nokuti ndakatarisa javha hangamiriri vana vechikomana ava vanenge vachiabuswa nokurepa nekuti angazvigoni anongoziva kutuka towers achingoti mine nenge kona samusa ndozvaanongogona haasi role model wakanaka wekuti anganzichimirira vakomana kana kudai uyo unoda zvemafaro ndiyo music achijaivha hake achitivatwa vamwe akachita ndimi dzake hanimaona kuti anganzimirira vanakomana ufambe hazvigoni hazviiti antimaona hazviiti comic pastor vanhu vakagona kupinda yes aiwa comic pastor apa vanopinda apa prosper unokwana apo prosper unokwana apa prosper akanzi wotogwawo izvozvi ndo vanhu vokutora kana vana prosper vaya wotora prosper konzi boy child chimirawo neboy child uone kuti vakomana madrugs vabva mumadrugsiwo vachididi vachiya vachitaura maproblems avo pavari comic pastor can do that. We agree on that one. Comic pastor definitely iyo apa anogona kukwana apa anomira. Comic pastor anopinda zvakanakisa chaizvo hanimaona
saka ndachingoti tingoonesa ina hangu anafana ndatuka kana ndashona ndikazwana ndoitigwa live kuInstagram kana ndikupi ndingotaurawo chokwadiwo aina ndakutuka nekutaurawo kuti zvinenge zvisisi hani maona antimazviona chabva ndicomedian antoriwo actor nokuti anokupindurai zvakanaka wani kuti munoti kwai ndibatsire vanhu ndobatsirai mari yangu zvandoda nayo inganokupindurai wani kuti it's my money, I do what I want, and it's true. Imari yakaita zvanoda nayo andimaona, and it's very true. Asi netakambomona vachita kana zvese zvinoita kana vaya vamakandiwa vaya ndivo vamakandiwa pakuti vanhu vakazadza mota yavo rori ravo nehufu vachienda kana kuhopuliko kana kuepworth vachinopa vanhu hufu aiwa zvajavha hazviiti kana ukasangana naye ukaitawo laki unopiwa $5 kune vanenge vachida kupiwa $5 kana kuti munomanya muchitevera motikari kuzimbabwe kwayajavha kana kaijavha ari kudarika mokandigwa $1 nepawindo nama$5 imari yakanda zvanoda nayo kozoitawo vasinawo vanoti akatowanawo zvisaga 5 zveupfu otirega ndinodiwo ndinodhonitawo pakati ndipowo vamwe saka munoona musiyano wazvoka anodza ndiubet angel anoita zvishadzaningikiri mota anozvona so kuzimbabwe vanhu vanotomanya vakava kuti chavha kudarika vomanya vonobata mota vonobata tsoka dzake vopuwa ma$5 namadola hanti mazviona saka ndo panotinetsei ipapo ndo panotinetsei nokuti pana maititiwa hapo zvimwe ina hanga azitaura zvinhu zvepolitisi kana kuti zvekutidi asiwo panyaya yekumira vachibatsira iwo vanombomira zvatinonyatsa kuonawo vanombomirawo haiwa vanombomira vanotange vacharohwa maititi navanhu paya vakamboponomisa kurohwa paya gore riya muchadza nemurume wokunotoniuya vakatsvakwa nemurume wokunotoniuya asi vakanga vachimira nemukadzi uya vakamira nemukadzi uya zvisho vakanga achirohwa uya nemurume wake maiziva nyaya yekunotoniya vakanzi murume akapesera nzira kuvatsvaka kumba kwavo achivatsvaga achida kuvarova asi vakamira naye mukadzi uya vakamira kusvikira paitawo maprotection order kusvika vamira naye vanhu pane pavanomira wacho chakanaka gaisi ngatirege kungoshora nepanhu chinhu chakanaka vakamira kusvika pakupedzisira untongocharohwa navanhu zvakafanana nenimwe musi obvious pane pane chatorikitiwa nevanhu pane pane chatorohwa chete ndotozviziva kuti pane musi pane chatorohwa asi munhu anondorova ke auya achiziva kuti anogona kundorova because kana kwaya utururu ndokuwisa anoona unotomborohwa chete because dzimwe nyaya dzatinozoya tichita pana pachikuita zvikwereti tichidi kwatei tichitora zvikwereti kwakwachidi tichifonera vanhu havatokufariri usina chaukanga sasanga achitokuvenga kuti saka vamaya vanenge vachifunga kuti musoma munosangana kure iri kupakisisheni kuva vanenge vachiti ndokuda kutokurova chete asi noda kumukiya mukadzuzvo unenge watove enemy yake paya pamunenge muchiti kwahingi muzvizive guys pamunenge muchiti kwazisimeni fonera hingi ndichifonera vanhu vaya nchidi musi wanozondiziva chako chako tikasangana kana kuharare uko ndotokutaurirai guys panotsva munhu po paya panototsva munhu chako chako panototsva munhu ndosaka mazana kutoenda kuti iko zvindadzokera kugym full time so that I make sure kuti pandofamba apa nekuti handichatozivi pandakafona kuti pamwe ndapapi anomaona saka kuita pandofamba apa ndofamba ndiri physically fit kuitira kuti panenge atongouya munhu achiti ndoda kutodai so inoni kutongomira anomaona segamba ndotongomira pamukaho kare pakateteresha kuti mira pamukaho ndotongomira saka manga vati kudii chagore iroro chagore iroro gaizika apana kumira zvakanaka mai mwana nokuti unorohwa chokwadi chiripo unorikitwa mai mwana anchindimirirei ndakabhlokwa nisaka wakamuitei saka angobhlokwa wakamuitei ngabhlokwa nemunhu akatangasirwa unoi wakamuitei asi wakasva wakatuka maona saka gaindigara ndiri kujimu masana kuita kuti hurumerumewo humwe husina basa hunenge hwandivingawo hwana abhero hunenge uchiexposa pano uyauya ukauya uchidadita dzungu ndokuputsa animaona ukauya uchidadita dzungu huna abhero kwava humona abhero hunoexposa vana paka ndotozvimiririra animaona kana kwazouyawo monya ndoro unozorizina naro animaona monya rikasauya ndoro unozorizina kuti vakuru vangu ngondoroyawo shoma kana kuti vakuru chindiregerereyo ndakanga ndangotumwawo ndiregerereyo orizina kozi monya haunondugwa mai mwana unovhuniwa mabhonzo sai asi kutururu ndendakakumirirai ndendakavagadzirirawo vana tururu vepamatoireta kuti totopedzerana chete ndimazviona saka pakaipa. And she was explaining deep story people were unreasonable. Okay. And the girl Thomas.
kune kumwe hurume kuti chikatongoya chichikwa heyo wakazondotidza kuti pfutseke saka unongodhererawo pamwe kutadza kuti hai bvai unongodhererawo uchitarisa kuti saka manga matii naye mukwasha anhu adziba mini namatii pata pamusanosvikira zvedzunguka musasvikira dzungu because nogona ngokuputai ngokupetai izvozvi so anobva ngovhundukawo asi kana rikazoya riri munyama mwana unototi adzvanzi ndikutengerei 1 mumwei handikutengerei 1 mwe mungada kurovawo munhu akaita seni mundiuraya munoda kurovawo shuwa munhu akaita seni asingagongana kuzvizvona zvanzi muchindirovera zvinhu zvekufacebook zvamungada kundirovera nzvanzi nandisiri ini ndamurova munhu akandipa nyaya ina handikuzivi unorizina because ukasarizina unotsikwa ndimazviona unotsikwa utokumbira regero usati warogwa Bridget kuti unondivhuna unewo zvandakaita izvi muchina kudai semutogwara ndiri kugwara izvi muchina mukango ndongona ngondorovango ndichipa ivharatudana pasi ndikafa handisi right muchina ndakadai plus ndachembera mungarovawo chembera yakaita seni shuwa hamumuhitsitsi muchirova chembera yakaita seni kudai otorizina asi iwe ana tururu unombomiramira mwana worohwa akwasi ombomiramira anasvona saka guys tobatana manje so regai tipedza tikuita tatopedza kubika so chiregai tigadzise tiwane kubuda anditi anzi hamusi kubuda kuenda kubasa basa tiri nhasi tachimboita zvokubika apa tikuda tobuda murodhu mukwashamboko tomubata nhasi tomufonera nhasi takamuti nhasi na8 chamubata nhasi mukwashamboko saka guys chiregai ndindi ndozobaya live button kana tosvika kuvanhuko iko zvino iri kupinda kupi naye fuji iri kuenda kupi kiri kuenda kakunhiki kiri kuvanhu vedu vemustreet kuenda kuvanhu vedu vaya vatove vanhu vedu kavaya vatinenge tichifamba navo watopfekawo saka gai ndinogadzira guys tinde tobatana manje gai ndipei 30 minutes chete tobva tabuda tichinda tose tobuda tichinda tosandika apa nachasa hangu wifi kandobuda parera data saka guys bless you.